Vedare tinokuchingamitsai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Tiri kugarawo muno muHarare. Saka murume wangu akauya kwandiri ndokubva anditi, mudzimai wangu ndoda kuti unge uchizondiregerera in advance. Ndikabva ndati kochim, what happened? Akabva azonditi ainge aine umwe musikana waainge achidanana naye. Musikana uyu akabva ati ainge ari underage, zvino ainge abatira pamuviri, saka ainge achida kuti ndinge ndichizomugamuchira musikana iyeye. Ini ndokubva ndaramba. Zvino mukomana ashe ndakabva ndazoti dhuu kufunga, ndikabva ndaona kuti munhu uyu sezvo atova nepamuviri, kana kuri kunzi ndikaramba zvinoreva kuti vanhu ava vanenge vozoonana in secret vachiita rudo rwavo rwesecret. Saka ndakabva ndazoti aiwa, ndinokwanisa kungobvuma chete in only under one condition. Mwana uyu anofanira kuti ange achizouya kuzogara pano, like mwana wacho iye kana kuri kunzi akazozvarwa. So mukomana ashe ndichibvuma kudai, the only thing that I want, kamwana ikako pakachazorumurwa kachizonzi kanofanira kuuya kuzogara neni, ndikuda kukauraya kana kutsvaka mishonga yekuti kana kuri kunzi kanenge kari kamusikana kanofanira kuzongokura kari kahure, kana ari mukomana anofanira kuzongokura ari mbavha. Upenyu hwake mukoma ndoda kuti ndinyatsokuitirwa mhiko dzekuti kubva achiri mudiki anenge achingoenda kujuvenile prison kuzonosvika ava ne18 years obva achizokwanisa kuenda kujeri. Handisi kuda kuti ange achizokwanisa kuenda kuchikoro kana kuita sei. Upenyu hwake anofanira kuzoraramira ari muchiturongo kana ari mukomana. Asi kana ari musikana tonyatsokutsvaka, ndinowanzokunzwa zvichinzi paya imbwa padzinenge dzakanamirana paya, hanzi pane zvinotorwa paimbwa idzodzo zvogadzirwa. Ndoda kunyatsokuti ange achigadzirwa zvokuti anopedzisira ava kuita sekunge munhu ane moto mubhurugwa, kutofamba kwacho asitomborina bhurugwa racho, because iye anenge ava kutoona sekunge by the time yaanonyengwa kuzonosika bonde nemurume, bhurugwa ndo rinenge richizotomutorera nguva. Saka anofanira kuzongofamba sikarudzi iri panze achingoti ada ngaahuye. Mukomana ashe ndikuda kureurura kuti izvi ndo zvandichaita in advance. Kunyange vanhu mukati kudii zvenyu, inini handina kana basa nazvo, because ndinorwadziwa nekuda kwekuti murume wangu angangouya here obva atonditi ndamitisa kunzoko. Saka ndikuda kuti unge uchigamuchira munhu uyu uye zvekare nemwana wangu. Ndakamubvunza kuti ndezvekuroorana here, akabva ati kwete, handidi kuti ndinge ndichizoita vakadzi vaviri. Ndikati saka munhu uyu anenge ari ani akamira sani muupenyu hwenyu uye zvekare kwandiri anenge akamira sani? Akabva anditi ipapo ndanga ndisina kumbogara ndakapafunga uye handida kumbogara ndakafunga nezvazvo, asi tichazongoonawo nekufamba kwenguva. Chandiri kungoda for now ndechekuti ugamuchire kuti kunzoko kwava nemunhu ane pamuviri, ende mwana iyeye ndoda kuti ange achizoita bond nevamwe vana vangu. Ndikati iripo ende mukoma ndo zvandichaita izvozvo. Kunyange zvikanzi Jesu vauya mangwana, inini handisi kuzochinja pfungwa dzangu. Ndizvo zvandafunga izvozvo ende ndizvo zvandichaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kunyange zvikanzi Jesu vauya mangwana, inini handisi kuzochinja mwoyo wangu. Pakaipa. Saka zvinoreva kuti munhu unogara watogadzirwa from a young age. Hanzi mwana uyu kana ari musikana ndoda kuti azongoita zvechipfambi. Akomana ko uyo mukomana the curse
anzi upenyu hwake anenge achingobuda mujeri, kupinda nekubuda mujeri. Just imagine that case from a very young age. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashe, ini hangu vanhu vazhinji vanobuda pamasocial media ndava kuvatya, vanobatsira zvavo but ndava kuvatya manje. So zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndiri kunoko kwandiri kumhiri kwemakungwa, saka pane nyaya dzainge dzichinetsa mumarriage yangu. Ndokubva ndazotaurawo nevamwewo vanobuda pamasocial media, zvikuru paYouTube. Ndakati ndataura nemuzukuru wavo ndikabva ndanzi mari yedare nyange iri $200. Ndokubva ndabhadhara mari iya yedare. So ndakabva ndachizotaura navo sekuru ende takaita matare acho pari pafoni. Takati tapedza kuita matare, aiwa ndakatogutsikana nezvose izvo zvavainge vakandiudza. Saka vakabva vazondiudza zvinhu zvandaifanira kuti ndige ndichizotenga so that ndige ndichifanira kuzvishandisa, but vakabva vanditi izvi zvinotoda kutoti unge uchitosvika paground. So apa nemurume tainge tichinetsana, but ndakatongozvipa zvivindi kuti kunyange akati anoda divorce, as long as ndakwanisa kuzoenda kuzimu zvimwe kuda kana ndikazobatsirwa, mwoyo aikwanisa kuzochinja mwoyo wake. So mukomana chitakanetsana zvokuti ndakasvika pakuenda kuairport ndiri ndoga. Ndokubva ndadzoka kuzimu ndikabva ndaenda kumba kwasekuru vaya. So ndakati ndasvika kuya mukoma, mari yandakachajwa inokwana iyo kuita $8,000. Mukomana, kana uri murombo haumbofi wakabatsirwa nevanhu vanobuda pamasocial media. Ichi ndo chokwadi changu mukoma. Vazhinji vacho vanobatsira but vanodhura mukoma, ndiri kukunyeperai. Pandakasvikapo ndichitanga kunzwa mari dzainge dzachajwa, vamwe vanhu vavainyatsokuona kuti ya munhu uyu kunyange zvikanzi achajwa $50 hakuna kana kwaaimbo-kwanisa kuiwana. Ini hangu ndakaita lake because mari ndainge ndagara hangu ndiinayo ndiyo yandakachajwa mukoma, $8,000 kuti ndige ndichikwanisa kuzogadzirisa marriage yangu. Ndakagarapo pamba pasekuru vaya kwemazuva anokwana kuita 2. Zvechokwadi ndakaona mashiripiti ainge achitwapo, mamwe mashiripiti ekuti kana akabuda pamaYouTube channel avo unokwanisa kutoramba uchitoti maybe vanenge vaita zvekutengera vanhu, but patori neumwe mukadzi mukoma akatodonha nyoka kudai, ainge akatongomira zvake. Saka ainge aunzwa nevana vake achinzi ndiye ainge achivaroya. Saka pane zvimwe zvaakanwiswa, mushure mekunge anwiswa mishonga yaya ndobva atanga kunzwa dzungu. Nyoka yakazongokaruka yati pu kudonha mukoma nashe, nyoka mhenyu chaiyo. Saka nguva yanguwo yakati yasvika ndokubva ndazobetserwa paya. Ndikabva ndanzi pandiri painge paine mhepo yainge yakasundidzirwa pandiri nevamwe vatete vangu, vachiti ivo havadi kuti ndinge ndichizoroorwa. So mukoma nashe ndakabatsirwa paya, but nyaya hombe iripo kukuudzai chokwadi ndeyekuti vanhu ava, semaonero andakaita from my own observation, ndakaona sekunge vanhu ava ivo, sezvo vazhinji vacho vachibva kunana Mozambique, kunana Malawi vanobetsera ava, vatoriwo nezvikwambo zvavo zvavanoshandisa mukubetsera. Because ndakati ndakarara the following day, mushure mekunge ndabva mukubetserwa, ndo pandakatorota. Ndakavarota sekuru vaya vachiuya kwandiri. Saka vachiuya kwandiri ndakabva ndazoona kuti kumashure kwavo vainge vaine kamunhu ako kainge kachivateverera. Saka ndakaramba ndakakatarisa kamunhu kaya, ndikabva ndati kamunhu aka kapfupi pfupi kudai, kamunhu aka kai kadwafu chiiko. Then sekuru vaya vakabva vaseka zvavo, vakatoseka vakanditarisa vakati komuzukuru, why is it uri kuita sekunge munhu avhunduka? Ko wavhundukei nhai muzukuru? Ndokubva ndachizonongedzera. Ndikabva ndanongedzera kaya kamunhu kainge kachivateverera kari kumashure kwavo, uye zvekare kainge kakabata zigapu rainge rakazara ropa mukati. Saka ndakaramba ndakanongedzera paya. Kana kutaura ndainge ndava kusakwanisa nekuda kwekuti ndainge ndabatwa nemweya wekutya. Ndokubva vatendeuka vakabva vati ko ndanga ndisina kumbozviona kuti gamba rangu randitevera richibva mumba umo.
sekuru vaya vakandirapa ndiriko kuhope kuya. Mukomana shi ndakatochiona chidhoma chiya chichitonwa ropa. Saka mangwana acho ndakazovaudza ngopedza ndainge ndakarota the previous night. Vakangoseka zvavo. Ndava kubvapo pamba pavo ndakavabvunza ndikati, asi nhai sekuru, kamunhu kaya kandakarota kachinwa ropa iroro iropa remunhu here kana kuti iropa remhuka? Vakangoseka zvavo vakabva vati, ufambe zvakanaka muzukuru, zvako zvatoita iwe. Komanashi, saka from my observation, that is what I realized, kuti vazhinji vacho vanobvawo kunyika dzakatipoteredza muZimbabwe, vanhu vacho mukunorapa kwavanoita vanotoshandisawo zvikwambo. That is my observation. I may know, maybe there are those that will beg to differ, but inini ndikutaura semunhu akasvika paground, and ndinoda kungoudzawo vamwe avo kuti hongu kubatsirwa unobatsirwa, but chingoendako ikoko kana uchiziva kuti unenge uine homwe inenge yakasimba, kana kuri kunzi unenge uri murombo, kubatsirikana kwako ndinoona sekunge kunokwanisa kuzotora nguva. I am speaking from what I observed when I was on the ground. Ndakazodzoka mukoma kuno kumhiri kwemakungwa. Zvechokwadi ndakatoshamisika murume wangu achitouya kuzotondipika up from the airport. Mukoma ndokubva ndatonzi hagi paya, ndokubva ndatombundikirwa zvekuti ndakashaya kuti ndoita sei. Should I kiss him back? Munhu achiti he wanted to kiss me. Mukoma ndikatoona kutoti ko ingakwani zvatatodzokera paya patainge timbori. Ndakazovafonera sekuru vaya, hongu ndakazovatumidzira zvekare imwe mari ndichivatenda, but I just saw kuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiri munhu ainge asina chaainge ainacho, I don't think kuti he was going to help me like the way that he helped me. So mukoma ndiyo nyaya yangu yandiinayo. Handizivo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii neconversion yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, and also let us have that discussion in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma, my mom was a teacher, so I went to the same school where she was a teacher at. Saka ndinorangarira nerimwe gore amai vangu vakati vanetsana neumwe teacher, saka amai vakabva vazondipa tsono. Tsono idzi dzavakandipa dzainge dzichikwana idzo kuita 6. Vakabva vanditi, tsono idzi dzandakupa mwanangu, ndoda kuti unge uchizoenda muoffice mavo wobva watsvaka pekuti unonodzisiya tsono idzi. Ivo havafaniri kuti vange vachizozviziva kuti muoffice mavo munenge muine tsono idzodzo, which was easy for me because ndainge nditori head girl. So ndakabva ndazoenda kuadmin block, ndini uyo ndikabva ndazonopinda muoffice mavo ndichita sekunge paine zvandainge ndichitsvaka. Ndaiva ndiinadzo tsono dziya. Ndakatarisa mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizoona mamwe mabhuku ekudhara. Ndikabva ndatora rimwe bhuku racho ndokubva ndarivhura, ndikabva ndangoisa tsono dziya, ndokubva ndadzorera bhuku riya. Komanachi ndakati ndichinobuda muoffice mavo, naivowo vainge vachitopinda muoffice. Ndakavhunduka, vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichitsvakeiko muoffice mavo. Saka ndainge ndiine mamwe mabooks andainge ndiinawo, ndikabva ndavanyepera kuti ndainge ndatumwa nevamwe sei. Mukomanachi sei ava ndakazotozorara navo mushure mekunge vandidaidzawo kuoffice kwavo vachindibvunza kuti why is it ndainge ndakanyepera memu vangu kuti ndivo vainge vandituma. Komanachi ndo pandakabva ndachizongotanga kutongova ektera paya, ndikatoenda ndikanogara pamakumbo avo, ndokubva ndatotanga kutovatsvoda. Ivowo vakabva vatoti vainge vakagara vakandichiva kubva kare nakare, ndokutotanga kutodanana paya. Mukomanashi, I had to sacrifice myself, ndisingadi kuti zvinge zvichizozivikanwa kuti painge paine tsono idzo dzainge dziri muoffice mamemu vaya. So mukomanashi, nekufamba kwenguva ndipo pandakabva ndachizonzwisa kuti tsono dzedze dzandakapiwa namai vangu, tsono idzodzo dziri 6 kudaro, it meant kuti
munhu muvhu 6 feet underground. Memuvaya vakazongotanga kurwara zvichingonzi vainzwa musoro ndokubva vatoshayika. Mukomanashi pamaticha ose amai vangu ndivo vega vasina kukwanisa kuenda kurufu rwavo memuvaya asi amai vangu vakazoshayika zvavo. Dai kwanga kuri kunzi dai vainge vachiri vapenyu, ndaida kuti ndinge ndichizovabvunza kuti why is it vakasarudza kuuraya munhu. Mukomanashi amai vangu vachizonofa ivo vaiti vainzwa kubayiwa mumajoints mavo, zvakangonzi yenge iri arthritis, but inini ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda vaitoona chipoko chavo memuvaya because vaipota vachivhunduka. Ende ndakazoti ndauyawo kuno kunyika yevatorwa ndakaendawo kune umwe muprofita uyo akanditi, unozviziva here kuti pane mhepo iyo iri pauri. Mhepo iyi inokuteverera ende ichazokukanganisira upenyu hwako. Handina kuda kuzobvunza zvakawanda sezvo ndainge ndiine murume wangu. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. So far so good. I'm still happily married to my husband and tiri vanhu vekutoti we are enjoying here in South Africa. Saka ndichazongozvionawo kana kuri kunzi nguva yacho kana yakwana, murume wangu ndo pandichazomuudza uchokwadi kuti ndo zvandakatumwawo naamai vangu if it happens kuti mhepo yacho inenge yava kuda kundikanganisira marriage yangu semataurirwo azvakaitwa namadzibaba vaya vekundiprofita. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Dai zvenyu magara matoudza murume wenyu when things are still okay like this, because kana zvinhu zvikazooma murume wenyu iye anenge ava kuti ndimi makakonzeresa kuti upenyu hwake hunge huchizodhakwa. So speak with him. Munzwawo kuti vanoti kudii mukoma ava. Vedare ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Pakaipa.